vanofarisa varombo, inzwa izwi ra Jesu. Zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu nde Jesu, zvitadzo zvasunungurwa, inzwa izwi ra Jesu. Fambanyi naye kudenga, tigereko na Jesu. Zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu nde Jesu, mbiri kunyenye ya Mari, ndinodawira Jesu, ndinodisa zita iri ramuponesi Jesu. Zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu nde Jesu, zvimwe ndatadza ndinoda kunzwa zita ra Jesu. Moyo wangu wanyaradzwa ngezita ra Jesu. Zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu nde Jesu, apo iye achauya nembiri neupenyu, tichafara kutaura ruponeso rwa Jesu. Zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu nde Jesu, zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu. Zita rake ritendwe, zita rake rikudzwe, zita rake riimbwe. Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu, Jesu nde Jesu. Toda kuchikamidzira zvakare pachirongwa chino chepadare. Tinovimba muri kukomborerwa nemaprograms ari paMandara online. Satapinda munyaya kumuzora nhasi, regai tikumbire mufundisi munhu watogwa wativhurire nemunamata. Baba vari kumusha kumusoro kudenga, patava kutanga chirongwa chino tatichikumbira kuti mutibetsere nekutanga nesu, mugotitungamirira throughout kusvika kwokupedzisira, kuitira kuti pfungwa dzichabuda pano dzive pfungwa dzinobva kwamuri.
dzigobetsera vana venyu even pavanoita madecisions avo kuti vagofunga sekufunga imi kwamaiita. Ndokukumbira kwedu muzita raJesu. Amen. Amen. Wakazodzi futi wako muzarabani vandoti Masau. Wasvika muzarabani vandoti Masau. Masau. Ende futi. Koenda vanhu vachibva wakudayo. Yakona kudaro kani. Ngatangire pana gono pana mutoko mukwazise waterere wedu. Tinotenda mufaro wangu zvakare kusangana nemi pachirongwa chedu chepadare. Tinofara nemakomenzi amunotitumira. Rambai muchiramba muchititumira. Zita rangu ndinoitwa Pastor Obet Mudzengi. Ndiri mufundisi musangano rema Seventh Day Adventist Church kumusha. Tinobva kuShurugwi. Ndichira Shumba. Ndiri chikara. Munhu watogwa famba masinire. Ndoda kukwazisa zvakare mirambwi yose iri kwakasiyana siyana. Handidzoke shumba dzachidzi. Mandifundudzira kamufundisa. Kwaziwai vateereri vechirongwa chepadare. Mufaro wangu kuti ndikukwazisei mese indoitwa Ernest Mupunga. Ndinobva kuBhikita, ndiri Mwera Moyo, ndiri Gono, Mutindi Gochedza, vasina pakaminama tinogadzirisa, varwera mafamu. Ndokwatinobva kwatichitonga tiri. Mukuzvinzwa here murambwi? Right. Ndoda kuchirongwa chepadare toda kuchingamidzai nemufaro zvikuru ndine vanhu vandiri kuda kudoma kuti ndikwazise pachirongwa ichochi. Zvikuru vanosapota chirongwa ichi vanochiona nguva nenguva. Pane vazhinji vatirosangana navo vanotiwo chirongwa ichi handimisi ende chiri kuvabatsira pamwe chete nedzimhuri dzavo. Chechipiri chandoda kutaura ndechekuti icho mukati mechirongwa ichochi chirambai muchitinyorera, muchitaura nyaya dzenyu, muchitipawo feedback. Takurukura sekukurukura kwataita, tipewo dzimwe pfungwa dzenyu kuti pane here pamwe patinogona kunge tisina kubata nemazvo, hatisiri vana mazvikokota panyaya idzi. Tiri kungobatsirana sevabereki, sevanhu vane to experience tushoma kuti zvinhu zvedu zviendeke. Mwari vakuitirei zvakanaka. Thank you. Ndokwasa wateereri wakateerera chirongwa ichi. Ini ndinonzi Charles N. Makombe, mubarwe Humba Nyanguru. Tendera wano chirima nemuromo, murwa nenyuchi. Mutero nenyuchi. Mapadza tikapawaranda handinawo pano. Wedha iShumba, iGono, Waranda. That's what I know. Varanda venguruve. Saka ndinokukwazisa mahumba ose. Kwese kwawari mahumba. Ndiri kukukwazisai. Ndiwo mutupo chaiwo. Wetakabva tapiwa nepaunotora zvitupo awo. Ndi Makombe. Mazvinzwa? Saka hatisiriwe kutamba. Nditauriwo building yamakapiwa. Hamuna? Nani? Niwanopa mabuilding. Thank you, Sekuru. Thank you so much, Makombe. Makombe building. Makombe building. Wadiwa ama tinoda kutenda chaizvo kuti tasangana muchirongwa. Ndini wenyu coach Ngwaru, life coach. Ndinofara chaizvo kusangana nemi nevamwe. Kwatinosangana inbox tikurukura nyaya dzenyu nekudzipedza. Tinofara chaizvo. And I'm very much delighted kuti handichisiri coach ndiri ndega kungoti wamupunga coach Mupunga. Hawasati wajaira ba. Eyo kunzi coach Mupunga but wamupunga neni taama coach mawiri mudare munomu. Ndinoda kutenda chaizvo nekuti join wamupunga. Tinofara chaizvo. Ini ndiri mubudya. Nyatsonditarisai ndo zvakaita mabudya izvi. Eyo ndiri muzukuru waNohoreka mukuru tiri waera Shumba naNyamuziwa. Madzishumba ese kwamuri uko. Aiwa Mwari akomborera naNyamuziwa. Nana Nyati, nana Murambwi nevamwe wese. Aiwa na sununguka henyu
mukukwazwa tinotenda kuti masangana nesu, Mwari akukomborerei. Amen. Makadini watereri, zita rangu reitwa Gardner Tsakada, muzukuru waChipunza, pamutunga gore, region 42, nyika yakakomborerwa. Nyoro. Nyika nyoro, inorimwa Tsenza. Mwari amukomborerei. Pari kweza paya, mukangoti nzve nepadenza, masvika pazumbika apo, mauresa apo, paseri papo ndo patitori. Kudana sekuru wangu warege kufona. Sekuru Domboka, may God bless you. Kune vakabva as far as Oman. Anoti kumana chechi inombonetsa kupinda, but kana imukanga matoposta tinoterera ana mamasi mango nemhuri. May God bless you. Nasi again we are meeting. May you call your friends, subscribe and enjoy. Amen. Amen. Gospel ndopindira Mandara Church, the latest version, Samsung. The latest. In number, the latest. Tisu. Oh, Tisu one. okay. 200 inch. Of everything. 200 inch. Tisu one wacho. Tikangokrosa kubva pa-airport uchikwira ndege chete watova Samsung weather kwauri. Samaita siya imaita. Tisu one wacho ana summers. Daukwazisa vanhu vese kwaRusape. Mwari wakuitirei zvakanaka, Mwari vanokudai. God loves Rusape. Yeah. God has remembered Rusape. I'm becoming a pastor now. Saka musoro donyaya nhasi uri kuti iwo KuZimbabwe Handidzoke. All right. Yeah. KuZimbabwe Handidzoke. Ndo nyaya yatinayo. Asi tamboita topic neZimbabwe mukati. Saka ndo yekutanga yekuZimbabwe Handidzoke. Saka regai tiverengerwe naNyati nyaya yedu iri kuti kudini. Ndodini mudzimai wangu haachada kudzoka kumusha. Here is the problem that is becoming common, especially to diaspora men, and I've taken this from my friend who is facing a similar situation, and the story is similar to mine. It says, ini nemudzimai wangu tagara kudiaspora for 25 years, and we are both about to become pensioners. Over the years, takatenga ka small apartment kedu katinogara, and takawaka zvakare kumusha kwaHarare, pa Growth Point, tichishandisa ma-city standards. Dambudziko rangu ndeiri, ini ndakuda zvokudzokera kumusha, and spent at least half my retirement time ndiri kuZimbabwe. But varume, mudzimai wangu haachada kunzwa nezveZimbabwe. Anoda kuti tigare muka 2-bedroom apartment ikaka, where we don't even talk to our neighbors, kunze kunenge kuchitonhora, and tinongoitana ma good morning kunze kuchitonhora most of the year. Saka ndodini toti here mumwe osara kuno mumwe ogara uko, ndichipedza nguva yangu zhinji ndine vashandi ndiri muZimbabwe. Ndibatsirewo kuti ndoita sei. I failed to convince my wife, and we will have to leave her achigara ega. All our children have their own families, and they don't live near us. Munhu mukuru. Ndo nyaya iripo. Nasi inyaya yemutanda munhu mukuru 25 years. Wari kunze. Nearing retirement. Yeah, nearing retirement. Atova kuma-60. Yeah. Vamwe vari kuda kuenda, vamwe vari kuda kudzoka. Saka ndo nyaya yatinenge tidiscussa muzora nhasi. Regai tipiwe vhesi redu. Right, vhesi redu tiri kuda kuverenga kuna Genesis chapter 31. Timbono nyaya yaLabhani naJacob nemadzimai ake. Right. Inoti pavhesi ya4, so Jacob sent and called Rachel and Leah to the field to his flock, and said to them, I see your father's countenance, that it is not favorable toward me as before, but the God of my father has been with me. Ndo mashoko akataura asati ataurira madzimai ake kuti ngatidzokeri kwedu tisiye kwaLabhani kwaakanga ashanda kwemakore akawanda. Yabva yafanana nemurume uyu akagara kudiaspora, mudzimai akuti ngatigare. Saka ndo vhesi redu iro. Saka Jacob akati madzimai ake ngatichidzokera kuZimbabwe. Madzimai akati bo. Madzimai akati it's okay ngatidzokere kuZimbabwe. The gospel according to Mudoni verse 2. Regai tinzwe mapasta edu. Titange nadoko.
nyaya yaverengwa iyi iri descriptive haisi prescriptive. Tiri kungonzwa pachinzi ndiJacob kubva taurirana nemadzimai ake kuti ini zvokugara kuno kusiri kumusha kwangu zvakwana, zviri nane tidzokere kwedu kumusha. Mukacherechedza zvakanaka muchaona kuti yakanga isingazi issue pamwe yeprinciple. Chiri kusunda uyu kuti ndava kuda kudzokera ndechekuti ari kuti kuno kwandiri hakuchisina fair treatment, saka zviri nani pamwe ndikadzokera kwangu ndinotritwa zviri nani. Saka pakabva paita consensus pakati pemurume uyu nemhuri yake kuti ngatidzokere. Saka vari kudzokera vane shoko rimwe, hapana kuita mvonga mupopoto kana kupikisana, ndobva vainda. Saka principle yandonga yatinogona kuita draw from here ndeyekuti pane maissues anoda dialogue nekutenderana, then pakatenderanwa then people can make a decision together. Hey. Right. Regarding mboti kune an old adage kana kuti tsumo yekare inoti iyo north, south, east, west, home is best. Dzimweni dzenguwa chitaurwa ichi hachigone kunzwisisika kana wakabarwa muHighfields, wakakura muHighfields, ukarorera muHighfields, uchisenza muHighfields. You may not understand what it means kuti north, south, east, west, home is best. Some of us have had a privilege yekuti takasenza muBotswana, eyo unosenza so nevanhu vari kuZimbabwe vanoti ndo vanhu kaonekwa vanosenza nemota dzaunodhiraivha. But chiso chenyika chinogona kushanduka sezvakaitika kuna Jacob. Kune maconditions amakatanga nawo muBotswana, at this rate unofoseredzwa kucompare between home and away. Wotoona kuti I like what pastor is saying. Munhu watokwa kuti it's not a question of principle or prescription yekuti dzokerai kumusha kwenyu. But advantage yekuwa nenyika mbiri so ndeye sometimes you end up comparing between the two and discover kuti ini ndakumbodzokera kumusha, takasenza kuSwaziland, tikasenza kuSouth Africa, tikasvikawo papoint yeretirement ndenge ndine ruramiro dzose dzekuti dai ndakasarudza kuritaya ndiri kuSouth Africa, ndaigadzisa mapepa angu, togara tiri kuSouth Africa, toritaya tiriko. But I like zvakaitwa naJacobo naLiana naRachel. They sat down akawaisira agenda and the two ladies wakati no twenda neyo handei. I also did the same with my wife. Tiri kuBotswana, tiri kuSwaziland, tiri kuSouth Africa, and we agreed kuti idi much as Zimbabwe ine matambudziko ayo, but maybe not for everyone, but for the two of us, we discovered kuti there is no better country on earth that beats our homeland, even though kune ma circumstances ariko. But sekukurukura kwatichaita, some people definitely do not need to return prematurely. I have seen one wakakurumidza kudzoka kubva kudiaspora, wakadzokera wari kuita chahwetete kudzokera because they had not put certain things in place. Yes, it's not prescriptive. Zvichireva kuti hatisi kukudzai zvekuita, but Bhaibheri ringotsanangura kuti kumusha kunogona kudzokereka kana muchiona kuti zvakakukodzerai. Inini I support that. I've been in diaspora several countries, and when I add my whole experience of being out in my advantages, I think I'm better off in Zimbabwe than out there.
right, regai nditumburewo nepadumbu. Nyaya iripo apa ndeyekuti tinyatsobata nyaya chaiyo. Ma-advantages nema-advantages ariko. But issue iri apa ndeyekuti tatokurukura navadzimai tagara pasi ndobva tataurirana. Kwakutaura kuti tarisa takatovaka imba nekuti pavaivaka imba pasina noise vaiwirirana kuvaka imba. Ndoda kuti tiende tidiscuss issue chaiyo tirege kupa a general statement. Ndokubva vati tovakira kupi wakati ngativakire pagrowth point. Ndobva vaka imba of their choice. I would want to think kuti pavaitovaka mai vaitouyawo vachiona, baba vachitouyawo vachiona, vachitobatsirana. Ende pakuvaka kwavo potse panga paine issue yekuti one day tingangoda kuzodzoka kumusha, saka ngati prepare ourselves. Now retirement age yasvika, the time has come. Mai kwavanakira ku diaspora, baba vakuda kudzoka kumusha. Saka issue yari kuti ndakatotaura navadzimai vangu, but we are not agree. Zvinondoitawo sei? Atopa solution zvikanza zvatava kutoita ndezvekuti indotombosiya mukadzi kuno ndichimboenda kumusha kuti ndindosatisfyawo my desire yekudzoka kumusha sezvataurwa naMuziwa. Then ndopota ndichidzoka kuno kune mhuri nekuti mai nevana ndokwavari. Saka ndofunga kana tiri kuda kubvarura nyaya iyi zvakanaka, ngatitangire ipapo kuti kutaurirwana kwataurirwana asi hatina kuwirirana. Ndo pane issue. Thank you so much Gono. Umba ndo pamunodiwa manja. Masvika pekuti hamusi kuwirirana. Maita henyu ndina kutenda murume anyora uyu. Makawaka imba yenyu ku growth point. Handizivi kuti kune vari kuchengeta here. I should think so. Inini ndaimboona warungu waigara munomu. Taifamba muna First Street chiona every murungu aine achitenga masuitcase manyowani vachibuda. But wakabuda wacho wakazodzoka back. Wachienda kwawo kwavanotinde kwawo. But they came back because Zimbabwe is the best country in the world, by the way. Best climate change, best people. Agree with Get you. the point? Saka wakadzoka. Zvinodauda kutaurira hama yangu uyo anyora tsamba. Inzwa shamwari wataura kuti wana wagere zvakanaka, wari out, kwavari kure newe. Saka imi muri two. Dai ndiri ini. Tataurirana mumwe wangu ati no. Ndoti shamwari. Ini ndasunga dzangu ndaenda. Fefe. Ndaenda. Wondiperekedza kundege. Kumushanda kuenda. Wasara uchida kusara sara ini ndadini ndaenda. Ini am very blunt. Because kana usingasadi kugara kwa akuchatombo kunakiri. Hauchagariri kude kuti mudzimai aramba kuenda. Ini ndirongoti my wife takagara muno zvakanaka. Ndina chendo kufungidzira. But ini ndadini ndarowa pasi. Kana uchida kuzoyotera inini kuno kuwana kana wachiri kwaari ikoko ndinofambira wana kwaari ikoko. But muno mandichadzoka. Umba 01. Handibvi ipapo. I think for me I think kuti tataura kuti ari kunyora kuti pakaita communication and Gono seems to concur kuti pakaita communication. Enge iri monologue. Enge siri dialogue. And even painondopera inopera iri monologue. Because ari kuti I have tried to convince. Yeah. So when you use those words, I've tried to convince you, you already have a point of you've resolved. Kuti ndo zvandiroda. Saka kwandiri it seems sekuti pakavaka imba my had an opinion, but out of in peace she accepted kuti ngitiri kuaka kumba uko. And whether it was being
murume ainterpreta kuti takanga tichivaka tine thought yekuti tichazoda kuuya, but peradventure mai was not really keen about it, but maybe he was looking at it as a holiday resort, and now that they are encroaching towards retirement, she is not culturally prepared for that shift again. Remember what happens kune madzimai pavanouya kumba kwedu paya pane culture shock. Vanobva kudzimba dzavo and they come into a new culture, into a new set of people. Ndobva vavadaro ndokuenda kudiaspora, and they've now settled. Now there is need to have another transition. So the transition is being threatened by an unprepared mind. Yeah. She has a preference. Whether that preference she is entitled to it, being a wife, I think that's debatable. But she has expressed that I have a preference, and my preference is what I'm not for the idea of KuZimbabwe, wherever it is, kwata work, but to settle in Zimbabwe, no. To visit, maybe. That's how I'm saying it. Sakapane a bit of a shift in perceptions and then my viewpoints. There's been a culture change. Murumoi are attached socially. Nekumba kwake. Mayawa socially nekuno KuZimbabwe, it's people whom I know. I'll visit and I'll go back to my place of normal rest, which is diaspora. Yes, I appreciate that. Unozomunhu kana akuchinja residence, you are changing countries, you are changing your lifestyle and environment. I am sure kune a particular goal. If this guy was at my clinic and kurukura a move from UK to Zimbabwe or from Australia or whatever country it is, first of all, what is it that you want to accomplish mu Zimbabwe chausingagone kuaccomplish in your retirement uri ku UK kwa uri ikokoko chinokwanisa kuwaranda kuti mai kana chibvira sara yenyu indauda kuenda. So story haitiudze kuti what exactly does he want to accomplish, but I think for any man, any woman who is going to change your area yauri kugara kuenda kunemwe area, I think uda kutombozvibvunza kuti zviizvo andoda kuzadzisa. And sometimes mai ava vanogona kunge vari kutya the big ambitious move inogona kuenda about 25 years away from Zimbabwe. That's a life. That's a life. Ndikaenda kuHarare ndichazodaiwo. There are a lot of people vari kudiaspora when they wishful thinking wasina reality of Zimbabwe. They come here and you try this, you try that and whatever. And mamadzimai anenge achitonyazoziva kuti ninga akaenda and this is how they are living. Ninga akaenda, this is how they. It's horrible. Hatisi kuwafaira and you want us kuti ndojoin. Aiwa inini takasiyana, inini ndinozodaiwo. I think let's not take refusal yamai ava kunge munhu asingatye murume asingateerere. There is a lot to consider when you are going to change your life. It's not easy. I don't know if I'm making sense. Ndachida kutaura kuti so kuti in our African context. Yes. Baba vati. Yes. Tehakuenda. Takwena ndogara uko. Baba vati handei. Manje. Ndo pane nyaya yekuti isusu sedare mukadzi uyu ndiri kutora imwe engo haasi kuteerera zviri kutaurwa nababa. Samaita. Regati pegono. Chimani painde ndapo. Ndofunga gono madusa zvandiri. Yeah, ndiri kuzvinzwa. Manje ndo pane core issue manje iyoyo. Yeah. Right. Nekuti mu-environment metiri kugara mudiaspora, baba vati haiko ende haishandi. Ndakatobvako kuna baba vati ndikasunungurwa kuIjipita kuenda kuKenani. Iye zvinezvi wakuda kundidzorera futi kuna baba vati. Kuti wake mapyramids kuno tiri kuKenani. Hazvigoni. That is part of it. Because ndatichida kuti mukateterenga tsamba yake apa. Ane generalized statement yaataura.
and this is a problem for most men in the diaspora. Varume vazhinji vanoda kudzoka. Vane attachment kudzimhuri dzavo because tiso vana gono. Tiri madzishe kubhikita. Uko uri munhu. Uri kuitiswa. Saka kana ndadzoka uko. Status yei ndo vakanga vari good. I can easily fit. But vana mai vari kuti when we come back hatisi kuchafita nezvatata jaira in the last 25 years. Yes, ndongotaura kuti ndakuenda kwakati amakuenda kwakati. It's a different set of things. Saka iyoyo inotogona kutova itori one of the reasons why mai vari kuti handisi kuda kudzoka. Zvana baba vati izvo. Right? Because se munhu watogwa ataura a very very key statement kana tichibvumirana nayo, which I do actually, kuti chinonetsa ndechekuti once wachinja waenda into a certain culture, kana matoita ma-differences ndo maonero angu, ende tikada kuisa ma-reasons acho haagoni kuwewa pachikero kuti ako ari kurema baba kudarika amai. There's nothing like that. And when it comes to belief, this is what I want. This is what I like. I believe I need to go KuZimbabwe. No conviction ya baba. Mai vari kuti KuZimbabwe handisi kuenda. Saka issue iripo ndeye kutoti either you agree sezvaita allude to kuti inda kuti enda KuZimbabwe ndega. Nekuti muchato uripo, vana varipo, ndatoendeko ndikati gare ndodzoka ndotoya ndoona mudzimai kupi kudiaspora. Ndogara zvetu mavhiki ndiri kudiaspora, ndodzokazve ndoenda kugrowth point. Ndo watova upenyu hwacho nechikonzero chekuti hatina kuagreea. And to me, I would want to say, to hasten to say, it's not a reason for divorce. Yes. No, the reason why this man anyora tsamba gono ari kuda kudzoka nemukadzi wake. But mukadzi aramba. Solution yawo. Yekuti aninda okay, yoda kusara kuno. Mangwana kuseni ndiri kufuma ndichienda. Ari kuda kuti dare chindibetsera inini kuti nini nemukadzi wangu. Right. Kana tiri ipapo regai ndingotaura briefly. Kuda zvikwere zvekuti kana ndingatodzoka kuna Nyati. Kuti Nyati vari kuti ivo shamari instead yekuti utaure wega zvauri kuita izvi kuti inini I resolved, hazvishandi, because you want to say we have resolved. Okay. Saka ngaende more into the mode, kwete yekukonvinza aiwa, but yekutonyatsoita a very intense dialogue, achinzwawo mapoints ake emukadzi, achinzwawo mapoints ake iye ari convinced about, so that per chance mukadzi anogona kuti fine, handiri kuzvinzwa baba vemwana, as long as we have got these boundaries, I'm ready kuti tiende ikoko kuZimbabwe. That's the only option that he has. Yeah, for him to achieve that ideal position. Okay, why did we then read Jacob? Because ndo potete parutangira nyaya ndiriga baba wataura nemadzimai awo vari kumunda, hapana mumba, vari kumunda, handiro zvawaita, waenda kumunda, wana madzimai aya haana kumbenga akaenda kwaigara Jacob. You remember that? Yeah. But hawana kuwa ne problem yekuenda nemurume. Wakadai wakatiwo aiwa kuoda kutendesa uko hatisatambo kuona kuti kwakamira sei. Isusu tinofanira kugara kwedu kunoko, iwe chigara kunoko. But it was not the case. Jacob akagara pasi nemudzimai nemadzimai yake tu. Wona yemadzimai ini kwenda kaboko ndakudzokera. Tiri kuenda tese. Now ndira kutora kuna baba. Inini Charles as I am pandiri pana. Taura kumudzimai wako makatotaurana but mudzimai atsika madziro. Get the point? Mira. Mudzimai wako atsika madziro. What you believe uda kuenda kumusha, enda kumusha. Period. Kana chitera chatera. Yeah.
ndopoint yawe hapana imwe duno kuti hapana imwe nyaya kutsamwa nekutora muzananza Yeah, zvichadzoka whether bhozo yatotsikawo madziro uyo atsika madziro, get the point. Look, kana wafunga kudzokera kumusha kwawakawaka, dzokera kumusha. Saka dzimba dzikadaro manje dzinovakika here kuti kana wangofunga Zvino kana mumwe atsika madziro, no, nyati muri right. Kana mumwe atsika kuti handisi kuenda kuZimbabwe, what solution do you give on that? Iye mataurirana aramba, what solution? Arega timboyatsvaga masolution. Munhu watogwa anenge anayo solution. Ndo pane nyaya ipapo tikapapfura apa madokta yakuda madhokotera kai tikapagona apa pekuti vanhu 2 vari mumba paita deadlock Yapo kai. pakuda decision because hakuna zvimwe zvinhu mberi zvatinoita doko zvandazongoitira nekuti mumwe wangu ati chero ndanga ndisingade but toenda kunoraura hove. Tikainda kuna vaEfeso pachapter 5 munoona inotanga ichiti submit yourselves one to another, varume verse 21 yes kureva kuti unofanira kupawo mukadzi wako chance yekutaura pfungwa dzake, iwo taura pfungwa dzako, then moweya pfungwa dziya moita come to a decision. But mukaramba muchifamba nevhesi inozoti imi vakadzi submit to your what? To your husbands. Zvise pasi pei varume venyu chaiwo. Vhesi haisi kuti varume isai vakadzi venyu pasi penyu. Chiri kubuda pavhesi iyi ndichekuti vaviri ava vakainzana, but uyu mukadzi zvanzi chizviisa pasi, it's a voluntary action kana kuti decision inobva kumukadzi kuti ndava kuzviisa pasi. Saka hatingavi nemisoro miviri mumba, otherwise kana pangoita misoro miviri tu inenge yava a monster. Hapachina issue. Saka kana situation yasvika pakuti uyu ati chakati mukadzi anofanira kuchitongozviisa pasi pezvataurwa nababa. Saka imi michitaura kuti amai ava matauriro amuri kuita vanofanira kuzoti no look takuenda kuZimbabwe because baba ndo zvamada ndizvo zvamuri kutaura ndo zvamada ndimi musoro wemba wemukadzi kuti wemba, but murume wachona anofanira kunzwisisa futi kuti ndiri kuida hangu nemunhu ari kuida in protest, but taenda because akada kusara uyu achiita it may destroy the house again. But kana baba vakapuwa position yekuti ndimi musoro ende iwe mukadzi unozviisa pasi, even though mambo submita one to another, kana paita situation yekuti hapachina way out, then according to what scripture says mukadzi ngazviise pasi. I know coach Kwaru is regarding Bopindao, I think watogwa is fine. Watora root yemukadzi to the man and see submission in that root, which is fine. And I like point on Botore kuti submit one unto another. Anditika. Inirega indi tore submission from the other angle. Ichibva kumurume, ichidzika kumukadzi. So that the submission is to the wife. okay. Are you getting the point? It may appear very strange, but the way atinorana upenyu isusu takatopiwa a patent, takatopiwa muenzaniso naMwari Baba naIshe Jesu Kristu kuti kana uri leader, uri mutungamiri, how do we run leadership? Zvikanzi ani nani anoda kunge ari mutungamiri wenyu ngawe muranda.
Are you getting the point? And anoda kuwa first ngawe the last. He's speaking to leaders and Peter out. You get the point? Now, ochienda kuna wa Filipi 2 verse, but I think 3, 4 and 5. Yekuti yeyo yedzaiwo kuongorora zvido zvemumwe kunyanya kudarika zvako iwewe. Ende pfungwa iyi ngainge iri mamuri enge iri munani? Muna kunyange enge ari Mwari. He came down. Are you getting? Isusu tine philosophy yekufila kuti Bible rinenge riri kutiudza kuti man is occupying a position of the final say. That verse, that position is not in the Bible. Yekuti man holds the final say is not there. What you should hold is the final solution, not the final say. Let's have the final solution which works best for our context, situation than who has spoken last. That approach is not biblical. It's dictatorial, to say the honest truth. Saka iwewe murume mukadzi uyu anogonga aine health issues. Medicare yeku Zimbabwe does not compare ne Medicare iliku UK, maybe in terms of benefits and how to access it and whatever. 25 years, maybe they're already incorporated in that system. And the murume eruti hati ende tozenda pa clinic pa growth point up and ndinechirwere changu. And this woman is saying, because we are building scenario. Zinogona kunge health-wise and other considerations. Kudzoka KuZimbabwe is the worst decision for their context. And then you cannot sit down here and say, Baba what? It doesn't work like that. Mirai, I have a problem with that. In that Taurat God, submit Gawe nechirwere chake kuno. Atrata kwenye chirwere ka. Ngati tianacho. Okay. Ana chataura. Andiri kuti ngavaite dialogue. Munozopawo vakanyarara mukanya. Ndiri kuti ngavaite dialogue. Yeah. And that's how you submit one to another. We are together there. After that, kana murume aramba achiti ngatiinde, for the sake of unity, the wife has to put herself under so that they go together. Shumba dziri kutaura zvadzo. But inini I would go for the middle line. Yeah. Personally. Because this issue, I don't think ndo kunonzi kuzvisa. I want to put myself in the shoes of the lady. Apana urwere, atidi kuhwanda neurwere. I am healthy, everything is fine. But in Nini, I'm more comfortable ndiri kuno ku diaspora. Period. 25 years I've invested in this environment. My friends are here. Yes. My social network are here. I love church here. I'm a Christian. This is my position. Right? Because I don't think dai anga achiti mukadzi wangu ari kurwara saka ari kuti ari kuda kudai angadai ataura. And I thought this is a problem. I know of live cases as I am seated here. Zakadaro. Haasi kurwara akatosimba mukadzi wacho kutodarika murume. But murume murwere ndiye atoti ngatidzoke kupi? KuZimbabwe. Inini I would say kuti practically speaking I would take a middle line. Middle position ndiye kuti we respect zvidiso zvemukadzi, we respect zvidiso zvemurume. Yatova yoyo totoenda uko ndambozvitaura ndakuzvidzokerera. Mudzimai zvakanaka. Zvatakuita ndezvekuti tinoendawo kuZimbabwe for 2-3 weeks todzoka togara kuno. But kwatitori kuno ndokutori kumusha.
Ndekupiko. Are you saying kuti vachinda vose uku vombogara uku? Yes. They don't have the leisure. Nditaure ndipedze. Kwete kuti musaita zvekuno. Handisi kuda kuramba. Mupeongo munhu watogwa. Ndiprotecte iwo. Right. Ini ndiri kuti come to a compromising position. Thank you. Compromising position. Mudzimai wangu tine imba yedu kugrowth point. Inini ndakuda kudzokera kumusha. Baba emwana lovingly and zvisina kuramwa kwekuti kana ndaenda uko ndotozoya kuno kundichiona vana panapa handitsiki. Kana ndadaro hapana yatova hondo. And the likelihood ndeyekuti anenge adzoka kunoko andodzoka pamwe ototora umwe mukadzi. The family is inengi. I would swallow my pride. Are you saying kuti anosara iko kantura munhu? Alright, ngatimbosiya ma-assumptions iwayo. Titi hatori. Ngatitore makasema. Unoziva ndopane issue ipapa. Kuti toita sei? Pane ndaripa and hamusati manyatsotora pane huchi. Aiwa, pane huchi ka. Aiwa, avataura zvavo zve-male chauvinism zvekuti ndoti kana usinga. Ayo idataura Bible. Right, ava sekuru ndobva vataura yavo yekuramwa. Kuti hadzi ndinoramwa ndoti hadzi kana ndaenda mangwana chaichenda kuti unondiperekedza kuairport. Hadzi pano handidzoki. Okay, thanks God. Neither is a solution. Yes, nyati. Hapana middle line. Panyaya. Hapana. Decision. Ndikuda kutovunza. Okay. Here. Because here. All right. Because decision iri kutoa nemurume ndeyekuti murume arikuda kutomuvha nemhuri. Ende mhuri yake mukadzi wake. Yeah. Wana wari right. Zachembere mbiri Zachembera. Guys. And we just need to go. Obviously that age. So I know para mwari kuona darinero kuamwe wechirume. We have an African blood ya exactly. Yes. Warungotora warumbe chigoudzayo adawa kuti madam teerai baba muende zvipere kumusha nyaya ipe compromise. Is there that thing? Yeah, I think we can all agree kuti it's not always the husband who brings the brilliant ideas, Mumba. Yeah. Amen. And we can always agree. Amen. And, I agree with you. I think there are situations that we take ownership of things that didn't even originate with us. Yes. Yeah. And we are celebrated. Murumangu akati. Yes. You know? Yes. For all we know, even the movement to diaspora may have originated in Amai. Yeah. But I'm wanting to think what they looked at the situation. Yawanga context yao, it's not given in the story. And they decided we together, it's good for our family to move to diaspora. It's demonstrated by their 25 years staying there. Happily. But it also seems to be implied in the story. But Murumo, the 25 years has not been what he would have wanted. It looks like he seems to have remained in Zimbabwe, but the body was in diaspora. So I'm thinking there are various ways of looking at where they are now. One way would be they have expressly indicated individually their preference. Muruma ataura kwaari kuda, mukadzi ataura kwaari kuda. That is very good. But family haisati ataura zvairi kuda. I think that's where the crisis is. The husband, a component of the family, has said, I prefer Zimbabwe. Mai vari kuprefer kwavari. Vana vari kusuggest kuti vakataura their preference. But the family together is not interrogated what the family needs. And that is what the decision should the decision awareness a family should carry the day. Okay. Kuti titi iri pansi kana mukateerera what I've said iri pansi. Because what I'm saying is kuti it's one thing wampunga to say kuti ini ndikuda kundogara Parkwes where my father built a small house and ndopa ndoda ndogara. And another thing to then say kuti mai mazvo ari kuti takatoya kuBirmingham ndoma totogara, we've invested in Birmingham, maybe they have long-term mortgage issues that they were struggling for years. Yeah. And now that they've just finished the mortgage, takutoenda. So I'm saying kuti as a family they need to interrogate that. Nanchada kutovunza kuti to what extent, if you have responsible children, particularly the three of you in the middle,
mune vana who have families, mune vana who have made it in life, and takusvika kwene decision where we are now moving away. Vakaenda nevana, the core family moved together to some location, it looks like. Yeah. And vanhu vanenge varikugara, okay, not together, but they are in the same country. In the same country, yes. And now there is a thought yekuti we are now disbanding that idea. Mumwe akuenda uko. To what extent do we want to incorporate? Yes, they are not part of the nucleus family. How can we then involve them in the processing? Yekuti taku relocate to a different place. And we have situations yekuti vabereki vari kuno, vanhu vari kudiaspora. Yes, remittances are coming, but beyond remittances, there are family ties and bonds and physical contact that somehow just keeps the family together. So beyond money, there is a lot to consider besides what I just feel like in Chando. I feel like hit. I think what maybe Pango, if we can interrogate what the family needs. Okay. Yeah, sorry Ninke. Yeah, just Ninke. Ndoda kutsenera zviri kutaurwa na Nyati. Ndiregere handina pandakawerenga. Hapana pandakawerenga. But pfungwa dzandoda kutaura dzinogona kuzemberana nezvavari kutaura. Ini kana ndiri kuongorora around diaspora environment, different countries, you get the point. Ungati wanhu wakabva kuZimbabwe wazhinji kuma 1999 ikoko into 2000. Dzimwe dzakanda dziri mimba, tumwe tuwana twakadai. Vana vatoma British ndoko wakatorora varungu ndo ikoko. Mai nababa ndokukudza vana kusvika 25-30 years wariko. Ndinoona kunge ana mai then become part of the fabric yevazukuru nevakwasha nevarora ndo yato community yavo iyoyo. They feel at home vari kudhuze neclan yavo. There are people. Ana baba maybe we are so commercial oriented, we are weighing ndikaenda kuZimbabwe ndikazetoka mukangu ndikazodi hama dzangu ndokwadziri. We are more on the broader picture yeukama nyika yangu and whatever. But kuna namai it's like muri kuwabvarura kubva pa chikuvute. They are so neat kune vana ava kuti vangowasiya kuti akuenda kuZimbabwe tangodzikako tiri tu, but social nesupport system yedu iri ku-UK. Yeah. It's not an easy decision. Look guys, nyaya iri panapa ndeyekuti baba made a decision yekuti munoma handichada, mavari kuti ndo mandiroda. Kana baba wagara mu-UK wari kugarira mai, not kuti wachiri mu-UK. Which is fine. He can sacrifice for his wife. Mira. Wana kana tindanzwa zvakanaka patsamba apa. Zvanzi wana vari kuitawo zvavari kuita zvavo. Yeah, watu wane mhuri dzavo. So, zvewana let's leave it. Ngatitaure baba namai avo. Ndo pane nyaya. Hati ndo pane mwongo. Ngatimbosiya zveurwere hapana, hana kutaura murume uyu. Hatingati hapana, ngatingozvisiye hedu. Zvewana ngatisiye ndekuti hana kuzvitaura. Ati wana wa-right kwaari ikoko. And asi kugara nawo. Ari kuti ndodini ini ndauda kudzoka kumusha. Get the point. Mudzimai wangu atsika madziro. Get my point. So who should then say otherwise? Inini solution yangu inini. Yeah. Dai ndiri inini. Ndasimuka ndienda kumusha. Period. Tenzi waumba. Yeah. Ndachida kuti because look, wasvika pastalemate. Ndopo wasvika. Get the point. Saka who should then say ndibaba zvavanofana kutaura ndakwenda ngatichienda mai muno mutambogara tagara takuenda kupension. Ina handiri kuita pension ndiri muno handiri. Kana waramba zvaramba kuti baba waramba mai waramba mumoto saraka uyasara wosarira wana. It becomes an issue of power now. I cannot power. No, because matotadzana unoita sei. So the one ane office yepower ndiye akuita. Saka ndichigarira neuyo ane power ndiye mukadzika wakutaura iwo ane power ka. You can sacrifice for his wife. Aiwa komdima hagoni kusacrifice. No at gospel. Hold on. Now ukona pane nyaya gospel. Vari kuti sacrifice mudzimai kweye mudzimai hagoni kusacrifice murume. Samaita.
Kambonero sacrifice. Just a quick comment on it. That's answer zvakawanda. But on Humba, just a quick comment. Vana vari diaspora Humba. They have a high level of rights. And it to the extent that havavhundutsirwi nekuramwa sadza. Kuti ukaramwa sadza woti ndakundoridyira kwarukweza woti vanhu vanovhunduka. What this guy will risk to do is to lose the whole family. Exactly. You walk out and you have to have a new life. And the whole family remains. The Zimbabwean section yatiri kuno kuZimbabwe kuno wamurehwa kwaRusape ndo paunogona kuti ndakubuda mhuri yangu buda ititere vanokutera. But kana vakumhiri kwenyanza zvatosiyana avanokutaura kuti kana mabuda Mandara tokuonai madzoka. So I don't think a militant approach works here. And ndichida kuti also nai samaita mfundisi wasati wapinda ndandichida kuti issue yataurwa naNyati yandafarira ndeyekuti involve the larger family. Because tiri kuda kuita something chetinoti tawirirana tese. Perchance mai vanogona kuconvincwa kuti vaende nababa voenda kuZimbabwe. Perchance baba vanogona kuconvincwa kuti baba uno ndo wamusha wenyu. Kana imimi makuenda kuZimbabwe endai kundoshanya. Mondoona shamwari dzenyu vese vaya vamunoda kuona musiri mu 2 room movaona kana mada kutora 1 week 2 weeks 3 months muri kushanya asi muri kunoku. Saka ndo point yandatoona kuti it's another consideration, another solution. Yes, regai ndidaro sekuru kuvhundutsira ku diaspora akushandi akushandika even muZimbabwe ashashandi. Ayo regai ndimbopedza ayo kusekangu ndiri kuda kuti nditi inini. You know what, in terms of zviri kutaurwa naNyati vazvi articulate zvakanaka fani. Thank you very much. Kuti environment iri uko yakuti iyo kana even mwana wako iwewo wakabereka ukamubata nenzira yaanofila kuti ma rights angu aitwa abuse, anotogona kuenda kustate achitotorwa and pasina anomboshaya hope. Iwo ndo unotozodemba kuti mwana wangu ndipewo chance ndimuone. This is how the world is. So ndiri kuti inini it would is better to try to discuss and come up with a consensus rather than have this stance yekuti baba wataura. And sometimes this is a question of interpretation because the two theologians vari kuti interpreta issue yekuti kuzviisa pasi pemumwe kuita sei handitazvona. And we didn't come up with one solution, so it would be a question of interpretation of that verse. And you say if you look into the context of Jesus' service yanga iri that of being a master but voluntarily being a servant, and his whole life he lived it as a servant. So can we not as fathers have that kind of servantship leadership? Nopandi question yacho ipapo. Sorry. All right. What Humba maybe imwe engo yangu achida kuyada. Ndiye kuti yes we tukutanga takanyata murume ngada maybe murume zvakadai. But maybe the wife needs to compromise and get in the same boat na yes, baba. That's true. Wemba. That's true. The reason being that maybe this man nemurume wake. Yes. Ari kuti ndaona kuti makore angu aenda now ndafuna kudzokera kumusha. Dzinza ne culture ne chichi ne uZimbabwe ne ropa rangu. I cannot die in a foreign land. I cannot die in a foreign land. So I need my wife. Vana yes ngavane muri dzavo. But I need my wife by my side. Why can't you sacrifice that? And we go to our growth point where can I hit the growth point? Maybe this is where my life, I want my life to end there with my wife. Right. Azvina kuipa that wish. Rega chimbo ndopandura kuya ipapo. Chimbo paye watoko munhu watoko. Ngoe ndofata sawa about 5 minutes. Yes. Nyaya inonzi neBhayibheri vakadzi zvisei pasi pevarume venyu haina kuuya nokuda kwechitema. But inyaya yakatogadzirwa naMwari kumavamba. That's why Adam ariye akatanga kusikwa. Eva ndokuzotevera. Ende kuya kwakaita Eva akanzi uri kuya kuzodii? Kuzobatsira Adam. Kurauti Adam ndiye ane vision
nedirection yekwaari kuinda uyu chimbomire kombera ari kuuya kuzobetsera. She is a helper. Ndiri kutaura zvinotaurwa nebhaibheri. Mukaenda kuNew Testament kana toda kureferensa muchaona kuti mweya mutsvene anonzi ini ndava kuinda ndiJesu, but ndichakutumirai mubatsiri, helper, parakletos. And helper paanouya haasi kuuya kuzoita take over. Mweya mutsvene ndomunzwa vanhu vanonamata achiti Holy Spirit take over. He never takes over. No. He only whispers to you kuti no, izvi zvauri kuda kuita zvoda kudaka. Iwe unoita decision yako uri woga. Ndo helpa yemweya mutsvene. He never takes over. So mukadzi paanouya haafaniri kuita take over. But we are not saying that a woman is a subhuman being. No. We are saying kuti, that's why Paul actually submit one to another. But issue of submission, it's for functionality. It's functional subordination for the sake of peace. Kuti pane head in the house and whatever. Murume anogona kunzi okay madiscussa. Mukanoti maybe my points emukadzi akasimba kudarika angu. You can yield kune zvataurwa nemukadzi, but murume akaramba akasimba achiti chakati, even my white one, even chiri wrong. I think I was not talking about the wrongness or the rightness. This issue is about relocation. And I did not see any issue of principle in the matter. But you say head of the home. Se vesi amboveringwa iya Jacob ndi anoenda kuvakadzi vake nekuti achine vision nedirection. No. The best thing for us to do is to go uko, but anozvitebla so that they discuss. But at the end of the day, mukasawirana muri to even Ellen G. White, spirit of prophecy, anoti, then the woman now has to yield to the man for the sake of order and the hierarchy yakasetwa na Mwari. Saka a woman is there maybe to whisper to the man, no, mamsina kuona werinya ya iyi in this way, or that way, or that way, or that way. Achizama kumubetsera. Then kana uri murume wakachenjera, you have to put into consideration zvaudzonechi nemudzimai wako. But at the end of the day, kana pava nestalemate, and for the sake of order, you have to yield to the husband. Correct. Correct. Right. In Tasara ne 2 minutes. Yeah. Yes. I think chimwe chinonetsa samaita, and I'm sure nemiwa watereri. Kana takwenda ku ethics zimwengua. There are certain things that we say it's ideal, and then the practical. The ideal is what pastor is telling us. Kuti murume kana paita statement ndime final saying ndime what. It's very idealistic. And budirira, we want to thank God about that. But there are certain practical situations where your final voice does not hold water. No matter how much authority you wield, the circumstances and the context and the issues at play will actually dictate kuti your decision and your office yekuti I am putting my final foot on this one. Inogona kurambidzwa nezvimwe zvinhu. And therefore inini ndoda kuti ndingoisa pachena kuti ndoda kutora, I want to borrow the middle line yambotaurwa na Gono tikamboinzvenga. But after much assessment, I think I want to go back to solutions. Kuna Gono, that solution. Inodatora ya Gono a solution. Yekutizo, look, tagara 25 years, tiri 2 ku UK. This has been our culture and our life, our language, our economy. Right? Now, tauda ku migrator back to Zimbabwe anditi. Instead kuti wana warwisane wagopondana wagodzana final say, that's not necessary.
as far as me and Gono are concerned. Where are we? Aiwa baba inzwa mudzimai wangu rekani bondoshanyira ka growth point kamba kedu kaya neka kamba kedu ke muHarare katinako ndimbona plani dzangu dzandira kuita dze business kuti dzinobudirira here and whatever why mai ukuka because atingabvita move tese one time regera mai ngawanunure baba wambondo try and let the woman mama retires ga mondosha kunyanga ukagara 3 months nemurume wako achitry his life in Zimbabwe zvakaipi unotozopesa but baba memory right kunogarika kuno aiwa zvekungachita mai murume anokwazonyazoti those 3 months kuti shamwarika wakaita kuramba uriko ndakudzoka kuno kuZimbabwe zvandaifunga asi kudini asi kushanda. So I think ngavabvume allow each person to try zvaari kutry but let the family bond irambe iri strong. Don't tear it apart. Mai chimboshanyirai kuZimbabwe kuna baba and see kuti zviri kufa baba zviri kuita here hati anogona kutobatsira kudiridzawo maruwa mukadzi yetu support idea murume wake but wona kuti saka nezvamuri kuona baba saka tingatamhere tiuye kunoku kuti iwe uri kuona se but zvinenge zvinoitika wena maza enyaya takaenda nawo kumbari ende zviri kufa. So please let's run away from ultimatums. What I wouldn't like in this current age of human rights, of understanding enlightenment, my ultimatums are wake musha. Okay. Let's compromise where we can. Quickly, all gentlemen here, are we saying that the akunangwe decision yatakamboita in our lives, marriage life, that was against our wives? Naiwo wakamboitwa against us. Yes. It's given. Zvinoitika in marriage. Yes. If you are married, zvinoitika. We did. No, we are going to stay in Mandara. We did. Zvinoitika. We did. So the same men. Na iwo futi madzimai acho anotora futi decision. But I think most of us here are now being feminized. Yes. No, maybe what do you mean? Problem. All right. Maybe you're talking. Maybe let me. In your words. Yeah. Your solution, Mama. Okay, thank you. All right. I don't go to maybe in my experience was when we were building our house and I realized my rentals at Entruku una landlord were excessively high and we could make progress. Tichigara patiri waka. Right. I made a unilateral decision. Yalikuta na Mumbai. Kuti takundomuva kuti tendo against the preference yemudzimai. Yes, it was difficult, but she then appreciates it with hindsight. But I think what maybe in this case, coming to this particular case, they need to interrogate what are the priority needs of their family. What are the priority needs of their family? I liked the strategy. I would go on to even then qualify it further. Pastor, separator. Yes. But I wanted to then qualify it and look at it from perspective of Mama, which seemed to be differing in views. We have houses in both places. Atina any fear. Exactly. We have a lot of time in our hands. Why don't we go to Zimbabwe and we run a 4-week trial? We come back to England, we run a 4-week trial. Great. Then let's discuss after that. Let's see what happens. Yeah. Then also to then just say kune team diaspora. Musadera Zimbabwe. Yeah. Aisi yekungofunga kuti ndine kabhegi kangu ndinongopinda. I will make it in Zimbabwe. Tutorial penyu because we push. We push. We have grown up in the system. Saka the struggles in Zimbabwe are real. It's a beautiful country, but we work to put bread on the table. Yeah. Right. So I don't think you can come with $10,000 and I will live the rest of my time, and it doesn't work like that. Amen. You still need to find methods of livelihood. Amen. And you need to still start thinking. And my remittances, so you need to think around that. Where do I get my next drop of income? If it's pensions and etc. So there's need for a clear strategy. Relocation, there are certain things that you are foregoing, and there are certain things that you are now taking upon you in terms of expenses and etc. Think about those things and how you are going to look at them. It's not just the weather or the friends or the hammers. Yes, it's the food on the table that you need to think about. Thank you, Nyati. Thank you so much. Umba, your last words. Your solution
ipapo bamapedza torowa nevakomana ndoda kutenda varume vari kutaura. Ndoda kutaura kumurume uyu. Chekutanga ndechekuti 1, munoziva upenyu hwemararama muri kuEngland. Isi tombopfuurawo neko, topfuura kuAmerica. Zvimwe zvacho totozviona kuti izvi hazviiti even tisiko. Yeah, because I have seen it, I have traveled, so I know. And handite zvokutaurirwa. So maybe when he said ndakwenda kumusha, he had seen everything. Akati no, the final thing chendakuita ndakwenda kumusha. Hatingamutori murume wese munge murume asingafungi. Munzwanaka. Paakati ndakuda kuenda kumusha akanga atofunga ende hatingagoni kumufungira takagara panapa kundofunga akazi zvizi haana kuzviona izvo akaona zvose akati ndakuenda kumusha. This is the type of a man I want to believe kuti ndo zvaakaita. Get the point. But of course muZimbabwe makanakira isusu tagara tiri musystem. Amen. Maybe uchiuya chisa zvinhu zvachigarai pasi nemudzimai, all these masuggestions avo aiswayo. Ndoda kusapota point yemiddle munzwanaka yataurwa nevarume wakawanda yemiddle yekuti chimbotravelai mese moya momboona. Amen. Mazvinzwa zvakanaka. Amen. Modzokera back mozondobvunzana kuti wakaona sei. You know what I mean? I think chikawa chinhu chakadini chakanaka without imposing to somebody. You know what I mean? Amen. Mumukadzi ngarege kuimposa kumurume, murume ngarege kuimposa Amen. Thank you. Amen. To the world. 0-1. Ndofunga ndopatingadai pedzera nyaya yedu manditaure just ma seconds. Yeah, my very second chaidzo. Ndenzekuti let's not underestimate element yekuti ndapensiona. Yeah. Yataurwa nababa nemudzimai wavo kuti we have now approached pensioneering age. Tinogona kuassume ndichine simba riya rekuti ndikaenda pagrowth point ndichindodai zvikutadza kudaro. Saka ndofunga kuti position yataurwa naHumba patati kutanga tichiti isusu middle line. I don't think it shows a weakness on the party yemurume. No. I don't think it also shows dominance on the party yemukadzi, because both of them would have looked and have experience and they have been exposed. I think at the end of the day we want the family to remain intact, because the first thing murume uyu akauya kuno akakosora chaiko, the first person anofonerwa mukadzi wacho wei kuno baba varwara. Similarly mukadzi uko akakosora, the first person anofonderwa murume wacho mamutaurira here, because that bond is there. They are now one flesh. So I think that position is really a and also not losing the issue of the extended family immediate. I think let's not lose that. So that as they go, baba na mai. Thank you very much. Doc. Ini changangodzokorera ndechekuti let there be submission, one to another. One Thank to you. another. Agreed. And votarira mapros nemacons ezvese. And kana zvine more advantage kuti vagare ikoko, it will be best for them to stay there. But kana zvese zvaitwa zvatauriranwa zvikapera zvikaramba, I think the word of the father is to carry. Oh yes. Thank you. Yes. Just in a few seconds. In a few seconds. Ini ndongoda kuti takasurveya mvura pamba patogara pastand pedu. Takadaidza wamwe wakauya kuzosurveya mvura nemaelectroloads wakadii. Tikachera bore rikaita a dry borehole. Tikarwadziwa zvikuru. Ndikataurira mhuri yangu tikati imba yedu yepano paRidge taakusiya. Eyo taakundotsvaka kumwe kwekugara because panapa hapana chinyi? Hapana mvura. Mai wakati inini zvekubva paRidge ndopete tatowaka ndoimba yekutanga yakapera yatiinayo. Kuti mbondotsvaka kumwe kwekuwaka tikati sweetheart hatigoni kugara panapa nekuti hapana chinyi? Hapana mvura. Wakanditiwo baba chatiri kuda imvura here ndoya muri kuda here. Ndikati ini mvura ndoya ndibhowa. Kucheresa bowl 1400
dry borehole. Let's leave and kutogara dombosha otogara ku Kroy kwatini maplots. Zvikanzi but ini ndoda kugara kuno ndikati so mvura yacho unoiwana kupi. Zvikanzi munonditendera here ndimbotsvaga dzimwe method. Ndokubva waita get in touch kuti imwe mvura inogona kusavhiwa sei. Ndobva wabatawo wanoita satellite. Zvikanzi titumire ma-coordinates. Kwakutumira ma-coordinates. Ndokubva zvakapotswa nema-electrolytes. Mvura ndokubva yandobatwa pane imwe kona nyanza yemvura. If we had simply dwelt on ndati sababa takwenda Crow Hill kana kudomboshawa, would have missed another dimension that the woman brought pakuti kana iri mvura iri a bigger issue between us. Regai nditsvagewo dzimwe means. Regai nditsvage dzimwe means yekuti tabva tanyatsoishaya here. And I want to tell you what, as I sit here, muyadi mangu rukowa rwemvura, but it had to come from a woman who said, we can try another thing. And I was willing to say, okay, inini I need water. Let's try yours. Kana mvura yacho taishaya. Are you willing to move? She says, okay, ngati move itashaya mvura yacho. Akaitsvaga, tiri kutiwa mukati memvura. So what I'm saying is, sure anababa ndisu musoro wemba. Anababa. Ende kana zvaoma, the responsibility is on us. But I think let's exhaust all options. That makes us more men when you are willing to even try the other options of others. But I'm sure we've come up with something. Yes. Let me ask reality. Yes. Can you pray for us? Baba wari kumusha kumusoro kudenga. We want to commit this family yatachitaura nezvayo. Nevamwe vatanzwa vari referred to in the communication vari in the same situation. Mimi Samwari, you know what is best for them. Amen. And ndokutendai Mwari nokuti makavapa vose husband and wife pfungwa dzinofunga nekuzeya zvavanenge vafunga. Chivabetsiraiwo pavari kufunga kuti vatarire mativi ose. Amen. So that at the end of the day they take what is best for the family. Vainesu notanamata nokutenda musara Jesu. Amen. Amen. May God bless you. Maita. Mokozi kwangu tamu kabisa kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu namwamini nimemo na thabiti. Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Kuamini damu yake nimeoshwa kamili. Yesu namwamini nimemwona thabiti. Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Kwake
napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemo na thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa rafiki, uwe nami daima. Yesu, Yesu namwamini, nimemo na thabiti. Yesu